zvamakapigwa mari idzodzo ndezvokuda kukanganisa handiti. Saka mukangotevedzera zvamakabudzwa izvozvo zvamene muchiparidzigwa izvozvo kupuraswa Mnangagwa, mukangozvitevedzera, nyaya iripo ndeyekuti hondo iyi hatimbopi takambotomboimisa. Tinoziziva isusu ukauda kugobora chitsiga unogobora nemidzi nepasi. Saka nyaya iripo ndeyekuti vose vari kudya mari, vari kutengwa tovaziva. Tichatanga kuna Sabhuku kana kuri kumawadhiku, kumaruzevha kumawadhiku, totanga kuna Sabhuku tomugobora, toya kuna kansela wacho tomugobora. Because makansela akutengerwa matirakita, kana matirakita akatengerwa paya paya, John Deere aya, matrakita mahombe aya. Saka tina gobora nekansela futi, toya kuna mambo, ndiye ari kutengerwa mota ka. Akutengerwa mota achipiwa nemari kuti ashungurudze vanhu kumaruwa. Saka mambo newewo futi tinokugobora futi, tichiuya kuma-MP uku tichigobora. Mukangotevedzera zvamuri kunyefurirwa chete nezvigananda chete, tinotokugoborai. Toda kugobora chitsiga, totangira pasi tichigobora tichiuya kumusoro. Tichakugoborai mese. Kana nzvimbo isara isina mambo, isara isina Sabhuku, isara isina kansela, ngazviitike saizvozvo. Because makavhotekwa nevanhu kwakuti muite zvido zvevanhu, asi hamuchatevedzere zvido zvevanhu. Makutoita zvinhu zvegutsa dumbu, zvezadza dumbu renyu, makutozadza edu matumbu enyu, hamuchacheuke vakakuvhoterai ivavo. Kuti unzi MP unofanirwa kuti utevedzere zvido zvevanhu, kuti unzi Sabhuku unofanirwa kutevedzera zvido zvevanhu, kwete kutumwa iwewe nanamamba, uchitumwa nema-MP kuti shungurudza vanhu tii Mnangagwa chete. Unoziziva kuti kana uchigara mumaruwa uko ukadosapota kana opposition party chainenge uchitori mhandu imwe, kutoitwa mhandu, kutoitwa muvengi. Kana zvine zvichiuya zvichigovegwa zvichibva kugavhumenti kunonzi uyu hasi wedu. Hasi wedu ndezvemapato izvi kaizvi. Manje nguva ino hachisiri yemapato ino, handiti. Nguva ino yakugobora zvitsiga, kugobora nemidzi yese chaiko chaiko. Tikuda hurumende yakanaka, hurumende yegusa ruzhinji. Vana veZimbabwe vari kununga svosve nemuromo, vamwe vari kuzama kuenda kupi munana South Africa vachifira munzizi. Vamwe vari kutofira muSouth Africa vachidzoka kodikwa mari kubhodha. Unogona kushanda kwaunenge washanda kwouya nemari, uchisvika pabhodha paya wosvika womwiwa mari yose, wosvika kumba kwako usina chinhu. Wasvika kumba kwako wosvika wakutotengesa imwe property kuti ukwanise kudzokera kubasa. Vana vaMnangagwa vabata kumabhodha kwose, vakabata. Ndivo vana Mnangagwa vari kudya mumaroad block, vari kudya vana Mnangagwa kwese kwese, kumamaini vakabata kwese. Vakutora Zimbabwe kuita munda wavo, vana Mnangagwa nezvigananda izvi. Saka ndiri kuti vana veZimbabwe hatimbobatanai tigobore zvitsiga izvi, zvigananda zvese zvibve izvi. Mnangagwa abve. Munhu akanyanya kushatisisa muZimbabwe dzatapiona naGrace Mugabe vaya. Vana Grace Mugabe vakatomudzinga Mnangagwa vaya vachitotaura kuti munhu akashata steri kuru. Kuti aikozive taifunga kuti pamwe ndivo vanoda kutonga vari kutoda kungotaurawo nhemezo, vaitoti achokwadi kuti munhu akashata unonzi Mnangagwa. Nhau yake ndeyekusvasvanga, ndo nhau yake, kungoti tokusvasvanga, tokusvasvanga, ndo nhau yake. Izvezvi nyika yakagwadama izvezvi. Yakagwadama, hapana zvavari kupoteta. Yairipo ndekuti vakutongoba mari. Ende izvezvizvi vakasazvitandavha, vakasamatishu muzheve. Izvezvizvi ma-MP akatengwa, tozviziva. Mazuva ano chaachirungu, zvasiyana kudhara kwaiko kuti maita zvamunoda muchinyora manewspaper ena Herald chichiya muchinyepa. Iko zvino tava nemaWhatsApp edu, magurupu, maTwitter, maFacebook. Chaitika ikoko chodosvika kwatiri. Mwati kwai nyika itongwi pasocial media. Saka imwe zvamakazoenda kunosunga vanhu, muchivharira vanhu marodhi, mamusina kuzoona pasocial media. Mamusina kuzoona pasocial media. Toda kugobora chitsiga kubva pasi, Sabhuku, mambo, kansela, MP wacho, tichinda kumusoroko. Toda kugobora imimi. Haiko zvino hondo yacho haina mbotombo yasiyana nezvakudhara dziya dzekuti vanhu vaibikirana chihwide vachididi. Iko zvino kungotongoziva kuti iwewe
muwadhi imwe neimwe toisa masoja ikokoko, wadhi imwe neimwe munozivana iko kuti nhingi kansela ndiani, uyu mambo ndiani, chete otokodobora chete. Zvasiyana nezvakudhara zviya zvekuti vanhu vaivandirana masango achididi. Iko zvinotongodzupura mauyi iwawawo. Apa nhauyi ndiri kuitaurira pama-MP akatengwa. Zivai zvamakaziva, idyai mari idzo dzamakapuwa muchiziva kuti hamuzotengesi struggle. Handikuudzi nhema. Mukangonoita zvamakaita kuma-MP, panoita impeachment ipapo apa, mukangoita zvamaita muchitobhaiza ma-MP imimi, tototangira ipapo. Muchafambira mudenga. Handikuudzi nhema. Umwe ucha